Deshi. Air inspection. Right, tipe report. Takasvika panzvimbo iri kukomplema navamupfuma vachiti wakatorwa munda wavo navandirasi vachipa vamwe vakomana vairi kati tasvika panzvimbo ipapo wamupfunya hatina kuvaona wanga wasipo papa ine vashandi so takaita inspection nevashandi wanga vari so inspection iyoyo haina kuzotinyatsa kutipanira because tine zvimwe zvataida kubvunza muridzi wemunda mushandi waita handina chandinoziva zvimwe zvinhu asi mama mutaurira here mupfunyi wacho kuti muri kuuya takamutaurira ndiye akati itai kune munhu uriko isusu hatinoziva kuti mushandi iye akazotoendire mushandi namupfunyi wacho nhasi handina kumuona haatoripo futi mupfunyi akauya kudare ndeupi asiye baba saka uyu abva kupo ndandiripo futi asi wakamhangara izwai vambo kana tikuenda kudarika kuna complainant narespondent handizvo complainant ndiani respondent ndiani because kana makabva panapa tichituda mupfunyira iyoyo mutaura iyoba iyo wosvika ikoko dhama asi ndiye auya komhangara nyaya kudari saka inobuda sei nyaya yacho because zvinhu zvakomana kuti takasvika asi zvataida takashaiwe kubvunza because wekuzita saka munosiyira imimi mushandi pane land dispute mosiyira mushandi unozivei imacho maamuripi vaipindura mushandi pamusoro ivadare ini ndinoitwa mupfunya ndiri munin'ina wamukoma andakauya naye pano mukoma akaita spinal operation vakaendeswa UK kunorapa saka chakaitika ndechekuti pawakati pamadates mukoma wanga wasipo asi wakasiya wataura kuti date ramatipa nenguva yamatipa tapesana saka kana muri kuenda anyway nedate iroro munonosvika kune vakoma variko vanoziva muraini kuti zvakamira sei asi patakauya nenyaya yedu makapeta nyaya mbiri dzenyaya yasabhuku tsemunhu sekuru wedu avo mukati patinodzoka ndichapa judgment yekuti bhuku rekwatsemunhu rinderani saka pamunodzoka ndichatora nyaya iyi then tozoona nyaya yeinspection asi mukoma already ka hapana zvandikuita why hapana zvandikuita because inspection yacho haina kuita havana kutiudza zvino kuti inspection kana mukoma waenda kunorapwa hazvichatoita nekuti taigona aiwazve izwaika that was common sense zvoda common sense izvo munhu auya panapa arotaura nyaya yekuti land yakati ndiani land dispute handiti kana asipo anomirira ipapo ndiani mushandi angamirira ipapo here anozivei mushandi ana chaanoziva paitoda kuti kana zvatakuita manje ngatisa waste time imi kana mati munoziva makamirira mukoma wenyu avo komana vanodzoka futi kuchii kuinspection wosvika imi muripo chipanai date apo wosvika imi muripo morakidzana moonesana zviripo zvacho mopindirana wakomana uya kuti paripoti because chinoita kuti tipe determination mukoti munomu iripoti inobva kuwakomana because ndo reason yavanoendera panzvimbo kuti kuona kuti mafacts ari panzvimbo anotaura kuti muridzi wechinhu ndiani saka kana tisina that information now kana zvakadaro zvakanaka mama pane nyaya yebhuku rekwatsemunhu yamakati inobva yabatanidzwa nhasi saka tsemunhu ndiye andichirarwa ndiri mati ndiye anishawacho medzani reva ndiye andimedzani saka sava ndio sekuru tsemunhu wacho saka makanga mati patinodzoka nyaya dzaiwa izwa izvi inini ndakati ichi ndakati endai kuinspection handiti asi maita inspection ine lingi ipi nekuti bhuku ndirani makanga mati nekuti wozi ipapo semunhu aasikamangara awo ndo ana mupfumi wakatosiyana saka uyu auya kodini nyaya yake dai kuzi kumangara uyu aimirira nyaya yake yemunda ndofuka ndokuti nyaya yatsemunhu yakamhangara kwamedzani ikauya mukapiwa mapepa inobatana inei dzakauya dziri mbiri nekuti tsemunhu aiti bhuku nderatsemunhu
ndiraya anga ari assistant akabatiswa bhuku chete. Saka medzani izwai bambo tiri kuti nyaya yedispute yemasabhuku iri kulinga papi neland disputes nekuti takauya dziri mbiri mukati imimi nedare rineri. Medzani takatanga kuperekedza sekuru kwamedzani nenyaya yebhuku irorei wachiti iwo mapirwo ari kuitwa minda haana kumira zvakanaka. Vamedzani ndo vakati nyaya idzi dzakabatana, bhuku nderani? Bhuku ndera Tsemunhu. Saka imimi kana mati bhuku ndera Tsemunhu vachibva vanyora tsamba vachiti bhuku ngaridzoserwe kuna Tsemunhu, kana bhuku radzoserwa kuna Tsemunhu, madecision ese eminda anobva akwanisa kuti aite clarify. Ndo pakaita issue. Saka patakauya nenyaya idzi mukati mimi nyaya idzi ndiri kudzibatanidza. Saka chandiri kubuda ndechekuti vamwe vakomana kuenda kwaDCC vonoona kuti bhuku rekwaMateko nderani, nderandiraya here kana nderatsemunhu. Then nyaya yekuti minda dzakazopiwa Tsemunhu asipo dzinobva dzabatanidzwa. Pamunozodzoka ndo patinopa judgment. Zvino ava pavakaenda nemadheta vakasvika, mukoma akabva enda kunorapwa. No, it's okay. Chiitai sei? Chiitai kuti musi azise angati nedari musi wa12 next week Saturday ka uye Saturday imichende kuinspection chi ipane chiva pane data kuti inspection rini kwamunenge muriko. Saka sekuru Tsemunhu havasisina takutodziita ipapo dzese because medzano chafana ngaripo futi. Asi ndo zvamakataura makati medzani ngaapedzi futi. But handisi kumuona ari kupi because ndiye ishe wacho aripi hapana medzani ba because ishe ndiye atovhunza, ndiye anofanira kutaura kuti apa kana paine pasi paari kuposa tobva tatomuti garaka che. Saka ndizeti vamedzani summons anga wapiwa ishe ndo sandiri kuti rakauti hawapo. Saka ndazoti what happened, but anyway ngatimboite chi bambo ipaiwo data ramuri kudzika ikoko inspection kubva nhasi so that kuti report inge ready by Friday, by Saturday. Friday muenda kwaZimunya ko ikoko muenda rino wondo ikoko area kwacheko saka bata saka Friday ne background yebhuku raTsemunhu yani ari panongari uyo mamuti mamampa Samuel rake medzani ishe medzani kuti auye kuno ndiri kumuda panapa medzani nemasabhuku akewa handiti. Saka chibatana ichi Friday ipana time nechizvisina wakomana because apa pana zvatingamboita because sabhuku medzani pasina ishe wacho hapana chatotaura apa report yechi yeland dispute pasina hatina chekutaura. Saka kuti ndingopedza hangu mambo pavakaenda kuinspection kuudzwa kwatakaitwa namukoma ndekuti inspection yakaitwa havana kutiudza kuti pane izwai bambo wapa report tatitipai report wataura kuti takasvika asi tine mibvunzo yetakabvunza mushandi akati handizivi. Saka tinoda munhu wechi pawakasumuka wakaziva kuti mukoma waenda unorapwa wanga wasipo wanga wasikuziva kuti according to date itakazoda kuziva kuti mukoma waenda korapwa yanga isiri inspection yanga iri nyaya dani ndo pakati handipo ba kwete kudaro pakanaka ndaitofonera naye achiti kune munhu uriyo ndaimo munhu anotaura nemushandi maita nyuma right. So sanga itai izvo Friday then